Yeah, I think we can start. Ndanchikumbira kuti maruva since tichazopinda palaibe muagadzike ku mamwe achona pamusoro apa. Okay. So the link is. And is waiting for you by checking. Yeah, saka vanoenda pakanzi Sisimeli Diaries. Yes, we can start. Okay. Vanoenda pa diaries. I think so. They'll be able to follow the proceedings. Okay, let's see now. Share to a page. Share to a group. All right. Share to a group. Yeah, I think you can get ready to start your program. Share to a group. You can start now. Yeah. So now share to a group. Mawapa link repa diaries. Yeah. Okay. All right. Share to a group. Zimbabweans community. Right, good afternoon everyone. Maswera sei kwamuri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tine service yatinayo nhasi ya mukoma Elton Mashawidza. I'm just joined by a few family members. Vamwe munongoziva kuti kana rufu ruchiitika midweek, it's always tricky because vamwe vanenge vachienda kumabasa and vamwe vanenge vane macommitments kana pari pakati pevhiki. So we've got few family members vachaita service nekungonamata. As you all know, kuti the service hombe is going to be conducted in Zimbabwe. Saka vachangoimbawo vonamatawo. I've joined with for the deceased brother, the wife and the sister. Yes, or cousin. There are only 3 people that are going to be doing the service. Neno which 4, I've just joined the family. We did remove our takaita last week, Mswe Friday, and today it's Tuesday. Paperwork takasotanga kuita nesuro Monday, and today takapedza paperwork yedu nesuro Monday kuti body bag kuenda ku Zimbabwe, because normally our services they take a day or 2, but inyaya kuti embassy yanga iri independence nesuro ku Zimbabwe atinokwanisa kupiwa clearance kuti ku embassy kwakavharwa. But takwanisa hedu kuti zvese zvifambe munzira yacho chayo nodikanwa. Saka I think vachangoimbawo vongonamatawo yaisenye pamusoro, and then vachangoimbawo vonamata. And so I said to you, the rest of the program it's going to be conducted in Zimbabwe. All right. So I think mutanga zvenyu, I don't know how you have planned it. Muchaimba munamatawo mungotaura zvamuda kutaurawo ndokufurirai muona hama yenyu penyu munenge mapedza. Yeah. Okay. Since muri vashoma, I think makangoita kuti sofa iri makaritenesa munga yamogara pasofa irori. Yeah.
Again, we want to thank you, all of us, my family members, Hama, that can follow this program on our page, Great Hope page, on the Sismeli Diaries, nimamwe ma pages akangosiyana siyana. I know vanhu vazhinji amunokwanisa kuona nenyaya yemabasa, but maratidzo rudo kuma families. I know you've been communicating nevarasikirwa. Thank you very much. Okay, tanga yenyu. Mwari more zuva redu atidzitye mhondo dzedu dzose dzinokundwa nemi tigoramba nokufara unotipa ngoni dzenyu munotipa woutsvene munopama nonamata munopama komborero makomborero makuru makomborero edenga kuna vaka imba nemi vanoziva rudo rwenyu Mwari muri noyedu atidzitye hondo dzedu dzose dzinokundwa nemi tigofamba nokufara. Masikati ano tinoda Mwari naiwe uyu mukana wavatipa kuti tive pano semhuri yekwamazhawidza tauya kuzoperekedza shamwari yedu hama yedu Amoni Elton Mazhawidza uyo akashayikira kuno kuJoburg watiri kutarisira kuti anonovigwa kuhwedza. Dai Mwari werugare azotiitira zvakanaka anyaradzawo kunyange namai vake kuhwedza kwavari ikoko nemhuri yavo zhinji ndokwairi kunoku anga ane cousin brother yake Tendai, tina Rachi isister yangu, inini ndiri sister in-law wake, simoningina wangu ndiye akarohwa nemukoma wake. Tinoda kungotenda Mwari kuti Mwari vangotigonesa kusvika patiri panapa muzuva ranhasi. Hakusi kungwara kwedu kana kugona kwedu, asi tinoda kungotenda nyasha dzavo dzinongotifambisa. Zvese zvinhu zvakatirerukira mukuita kwedu kwatinoita. Tinoda kungotenda Mwari. Bamweni kana mune zvekutaura pamusoro pemufi. ini ndinoti shumba fambe zvakanaka. Ndanyora speech yangu saka ndichatumira nasister kuZimbabwe, then pavanozovaviga then vanoverenga speech yangu ikoko. But ndinotenda zvikuru veMore Boys On its funeral service. on its funeral services. You've been very kind to us. You've been very helpful to us. You've been understanding to us our situation, and I thank you very much. No problem. And I know the journey has just begun, but ndotenda shukuru. At least mukoma wangu vari kuenda kuna mai. Mai vachakwanisa kuona guva rake. Mbuya vacho vachakwanisa kuona guva rake. Nzvadzi dzichakwanisa kuona guva rake. Totenda shukuru. Thank you. All right. Okay. Ini ndira kunyanyawo kutenda. Because nabamwe namoni taingoti tikangoonana patinenge taonana ipapo ndaive munhu aivanetsa stereki ndichida zvinhu zvandinenge ndichida. Vakanditi KFC ndaita handidyi KFC, ndaida manandosi ana muchachos
panguva iyoyo yandinenge ndavaona. Saka vaigara vachidudza kuti ndichakunetsa one day. Handina kuziva kuti one day racho ndirorera vachandinetsa kuti ndichange ndirimi ndichafambira mapepa and everything kuti vagone kuenda kuZimbabwe. Asi vakangoti mufambe zvakanaka bamweni, Mwari vakuitirai zvakanaka, pamuchafamba kusvika pamuchanoradzikwa. Toda kungotenda kuti zvinhu zvese zvanga zvakareruka. Munetsi funeral yatibatsira zvakanyanyisa. Munetsi funeral ndoda kungotenda Mukoma Moboys because pandakakufonerai makataura mari ndikachema mukadzikisa kusvika pekuti kunyange nemhuri kumusha takwanisa kuita hatina, but takwanisa kuti munhu aende kumusha. Ende chandinonyanya kufarira nezuro makangondifonera mukandiudza kuti bhodhi iri kuenda mangwana, hamuna kumbondibvunza kuti mari yakwana here. Zvakandiitira zvakanaka. Dai Mwari azokuitirai zvakanaka, maramba muchingoitira vanhu vese, musaitire isusu tega. Asi kumaZimbabweans mazhinji dai Mwari vazotigonesa takwanisa kujoina mafuneral policies, nekuti nguva iyi ndiri kuona iri nguva inenge yakaoma, zvinhu zvinongouya vanhu vasina mari zvotiomera. Asi kumunetsi matiitira zvakanaka Mukoma Moboys. God bless you. Thank you. Okay, saka ndokufurirai nyanditi pane zvamuchada kuita. Okay, Shangonamata chete peno. all right. If you want to take more few pictures, then if you want just to see Mama Eagle, and fortunately now as it's visible. I mean, could I can't say for like a post much sooner, but few pictures. I'm just doubting and why I see a bit strong than that day. Yeah, I know it's not easy at all. Okay. Yeah, you might have pain. You've done your effort. Tashanda tesa kubva Friday chimanya manya chasari vari kuZimbabwe. Yeah, so maybe just few questions. Atinozinyanyutaura pai. Yeah, what exactly happened in brief? Chakaitika ndechekuti vakabuda vane mashamwari avo, vane zvinhu zvavakanotengesa. Saka zvinonzi pane munhu angaifanira kuzovabhadhara mari, saka munhu iyeye ndofunga anga asadi kuvabhadhara mari. Saka ndiye akazouya nemunhu akazovapfura. But how come kuti munhu anofaya mapolisi akawanda kudai? Ndozvacho. Even if I've done my cases, vanhu vanopfurwa. Maybe it's one bullet, but kuti munhu abva daro. Yeah, isusu hameno kuti tokutoshayiwa kuzoti chii, but polisi havasi kutibatsira zviri enough panyaya iyi because tinoedza kutsvaga mupurisi wacho watakanzi ari kuita nyaya yacho. Let me tell you, tine mabhodhisi andakaendesera si vanhu vakapfurwa vese. They are overloaded nemacases emurder. Okay. Especially kana ari foreigner. Vanozviita ndoketira chinani ngainaro chero makandomuona investigating officer anongoti we are still busy with investigations. But I think it's also important for the family kuti vazivo kuti makazongono maybe after 2 weeks, a week, you just have to go mondomono kuti se family chidangozivawo because we are representing vari kumusha kuti case yamira sei. Yeah. Was he married? Anga naye mukadzi girlfriend yaigara nayo mumuslim. Saka vaida kuviga musi uyo, but takazoona kuti vaida kuviga munhu asiri hama yavo. Yeah, ende vanga vasagari vese, ndosaka takamuti chirega titora hama yedu tiendese kuZimbabwe. Ko vangwa nevana here? Vane vana 2. Vari muno muSA? How is the kid being reacting? Matikwanisa kuvaona here ngoti tavaona tatobvako, saka tatakataurira vanhu nguva dza5, saka patazoita zva3 munhu sabva angononoka.
satanguti arega iende vanozorora. Alright, but nangokutenda yangu nekuti you've been also helpful kwandiri as a company. Remember patakaita challenge yekuti tikuda birth certificate tikuda ichi makawana speed yatakaita musi Friday kutaura navanhu vari mukati kuti tikwanise kutora board ende zvatibatsira kuti process yafamba mune zvakanaka. aiwa tinoda kutenda Mwari. Anditika imi part yenyu maita kuno and we make sure kuti board yasvika. From here driver ndichatodzokeri nayo arikuyazolodhera panapa nekombi obva anongonanga straight. Okay. All right. Thank you very much. You're welcome. Let me just close it up. Kune sister yake inogara muchiredzi saka ida kuzosangana navo mungondo uzofamba vese. Okay, I hope avarasani ndichamupa number ya drive. Alright. Communicate. Zarema. That is true. It's good to see you. Even in Wachona, just take what you're saying is my bleedings. Actually, with my gunshot. It was really traumatizing, even Katiri. Yeah, okay. The related no so represent flowers. Okay. Yeah. Machenga Kumbese. Alright, Saka, it's fine. Kumbese tinori tichapotira coffin rachona. Is ilesi anorisa motikari because takada kuripotira asa kuburitsa board manje kumusha richabva raiswa pamusoro. Even machaito board ndinoningira ka even maruva tishabvisa kana motikari driver ona asvika manje ochisorongedza ochiseswa pamusoro pecoffin. Right, tapedza bamnini. No problem. Yeah. Tapedza. So we are done with the service now. Ndo patasvika pano inzira yedu tese. Vauyo vari vatatu to represent the family members. Yauidonze. Where's Mapokotela? Kango ya bango lo jakapana pokmana. Daneta ndada kwenda kumbeni. Serious. Chombo yendesa kupale report na chongo lo jira pana. Daneta kumana. Body. Iri mumkatu. Saka chiti na ichitokera kupala because anga achari kuya usoloda panapa. Mapokotela. Ndada kwenda kumba saka inda kuidzosera mutrailer anongonoitorera ikoko. Handi mbuya ari kwere mfano oyo. Ayo anga achitore ikoko kumana ndaneta kumana to be honest. Ayo anomira because intakailota panapa ungoenda inda akabva ndangobva panapa straight kumba. Let's put that boat in the trailer bag anditika. Uenda nayo uko kumogo. Inda akubva panapa ndakwenda kumba. One plan. I think it's really zakatedza na motikari. Guys, tapedza basa pano takuvaendesa kumusha Rastaman. Ndo patinoguma pasi raranhasi. We still have got more other bodies that have to go. But I was just uplifted nokuona vanhu 3 vachiya vachista service. Kune mamwe mabhodhisi ekuti panenge pasina kana munhu anouya, but chidiso chavaita kuti vabude vakadaro. Aiwa, totenda Mwari. They've done their part and so on. Ndaito part rangu ndauyawo nhamo vanga vari 3 vakazoita for. You know, there are some families whereby I don't send my workers. Maona ndiri kunetsana nevakomana vangu vandinoshanda nava. Vanetawo izvozvo vanenge vaneta vanenge vabva kuma-removal kwakasiyana-siyana. They need to go. But ndo basa rachona, we have to save our community emaZimbabweans. So please guys, don't forget to take mapolice. Muri kungoinzwa nyaya iyi yekuti ngatitore mapolice every day. Vanoemphasize and
it's me ndakakuudzai kuti ndida mapolisi not handimunetsi. Okay, we are taking the body now. Now let's just see it's going back into the trailer now. Yeah, this is the family takuitsoseram trailer now, and we are done. You can see the family now. Ndovachona apedzao apedza. So yeah, it's again, please, kana muchinzwa nyaya yemapolisi kunditorai ndo nyaya yachona, because vamwe vanokudzai vanhu vakaexperience in life. So please, there's a WhatsApp number 065941. Send a number. Vanhu vainyepa kudhara hansandambofonerwa, hamudaire mafoni call enyu. Izvozvo isa number yako yemakhozi unoti hatikufonere here. We'll call you as soon as possible. I thank you very much. My diary Sisimeli Mkoma Moti Lolo Vese. I just emphasize ndakazokwanisa kutaura nehanzvadzi yangu vekumadhumbe. Ndakataura navo nesoro vanhukadzi vangu, vakataura Mukoma More Boys, ndakavapa proposal vakati vachakurukura nevamwe, they'll come back to me. So madhumbe zvakangonakawo kuti munge muchishandawo pamwe chete, hatidi tingoitira madiaries chete. Mimi takakudesignera product yenyu, ndokutaura nehanzvadzi yangu leader wenyu ari kuti awa Mukoma Munetsi ndichadzoka kwamuri, but we already designed a very good product. Thank you very much. We end it today. God bless you all.